Hello guys and welcome to Africa and Beyond Television Network. We continue to take a look on what's happening in the nation of Zimbabwe without fear, without favor. And Majaira Jairo says Mnangagwa called General Chiwenga yesterday achida kutaura zvenhando and was told, let us not back down on corruption, Shefo. We have to tackle it head on. People are concerned. Inga ndimakati the voice of the people is the voice of God. Saka nhasi zvashatei kunze kwakamina maoko. And this is what Majaira is saying. Let me tell you one thing. The economy of Zimbabwe is collapsing. And those who have any interest to serve are acting at this point in time. So forget about the factional battles or factional fights within ZANU-PF. Economy of Zimbabwe iri kukolapsa. Yes. Look at my ZiG. Look at my US dollars. Very, very soon you start to hear stories about shortages. Dzemayusa chayo chayo. Simply because vanhu vese vari kuvhiringidzwa vanhu vari kuita kuti economy inge ichiwana mari. Ivo vene imagine kuti Chivhayo aringa achida kutora 20 million per month yekuitei nayo. Imagine kuti akatonyora kuti permanently, which means akanzi 20 meter every month imari iri kubuda ichipinda private jet ichiexternalizwa ichienda. Imari ichaexternalizwa. So these people, they are bringing ma contracts as if vanhu vane mnyati. Izvo vari kushandisa ma contracts iwayo kuba, because they simply inflate ma figures ka. Pari kuda kubuda $10 million vonyora 100 million, 90 million yabiwa yaenda. Yoenda yonovigwa kunze kwenyika uko. So this is something which is very, very important, and I believe that the generals are really concerned because vari kuzviziva kuti zvinhu zviri kuramba zvichiitika zvikaramba zvakadai, a revolution manje muZimbabwe munomu munoitika revolution. Manje vanhu veZimbabwe vachatandanisa mbavha. Saka panotandaniswa mbavha, ukangonzwa pakanzi mbavha ikasamhanya chaizvo inobatwa ikarohwa. So everybody anenge akamboita a relationship nembavha iyoyo apinda panjada, apinda panjodzi. So it's now a matter of personal interest, protecting personal interest more than anything else, which means avakuru ava kusurviva kwavo nekurarama kwavo inguva yakaoma mani. Kutaurirana chokwadi chaizvo zvinomira mushe. It's going to be very, very interesting. So whether Majaira Jairo is telling the truth or not, to some extent I believe what he says, because kumberi kwatakananga uku Zimbabwe gore rino iri harina kumira zvakanaka. Gore rino harina kumira zvakanaka. It's time for change, and change must come now. So we are getting to a situation where the people of the Republic of Zimbabwe are going to see a new gathering. But that gathering, even vanhu vakava nezvimwe zvinhu zvavanotaura kuti but we never expected A, B, C, D, but people will be happy with that gathering. That time is coming. So those who are very, very clever, they are actually cautiously trading. But those who are not clever, like Varakash, vachabatwa vari off guard, and kuchanakidza kumberi uko. So it's very, very interesting to see that this is what is happening, and we will wait to see. Chese chinhu chinotaurwa chine maitikiro acho achichaita. Kune dzimwe nyaya dzaingotaurwa sekutamba semakuhwa, dzekudzingwa kwana matanga, vana CIO director vesa, it happened. So makuhwa imomo mune chokwadi. Isiso neZimbabwe tiri kuti yanguva yekuti tive netransitional authority muZimbabwe. Kana kuti tongwa neutongi hwejekerere huchitungamirwa naadvocate Nelson Chamisa. Ndo zvinhu zvichasimudza Zimbabwe izvozvo.